inini sababa vemwana anonzi akabatwa chibharo uyewo sasekuru vemuzukuru uyu kunzi abata chibharo. Mai vangogadzirawo nyaya. Shoko rakatanga kusvika kwandiri ndamutarisa mwana ndiri kuona kuti mwana akararwa naye nemunhu mukuru. Uyu wedu mwana akutoita kunge mukadzi mukuru kunhengo kwake kwashama ende ndiri kutoona akutobudisa urume. Ndobva atosungwa hapana mibvunzo yaakabvunzwa 15 years mujeri. Ndakamuka ndikaenda nemwana kuchipatara. Dokta akataura kuti mwana intact, hapana chinoratidza kuti mwana akabata chibharo. Maresults ndinawo, mwana arimo muusungwa. Tiri kunyatsoziva kana vana vacho vari kutopupura kuti isusu taingopfurirwa namai tinotaura kuti zvakati. Yesamuri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHodzim Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno tiri kuHopley kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apa mukomana wechidiki ane makore 18 ekuberekwa anozikanwa nezita rekuti Robert Maregere ari kupomerwa akapomerwa mhosva akatotongwa asi mushure mekunge atongwa kunzi akanga arepa sekuru vake vakazofambawo nemwana wacho vachiendawo kuna ana mazvikokota madoctors paHarare Hospital naika ndokuti mwana uyu anga achiongororwa aongororwa kudaro madhokotera ndokubuditsa ripoti yekuti akanga asina kana kutombokanganiswa naika asi kutaura kuno mukomana uyu atori muzichizarira akatongerwa makore 15 ekunzi anga arepa naika saka ngatinzwei baba vachitaura nhoroondo yese yemafambiro matangiro akaita nyaya idzi kusvika nhasi uno Robert akandwa muchizarira naika ngatiwanzei vachitaura. Zita rangu ndinoitwa Joseph Tanamai, ndinobva kuZaka kubhuku rasabhuku chanhanga sadunhu ari chinorumba then chief achinzi chief Nema. Saka nyaya yakaitika nyaya ndinayo pano muri yeZimbabwe yakamira yakadai. Mukunopera kwegore rakapera mhuri yangu mukore wamudzimai nevana nevazukuru vakanga vachigara kumusha, inini ndiri kuno kubasa. Saka takaita mwana wedu mukomana akanga atopedza kunyora rugwaro rwechitanhatu kana kuti grade 6. Apedza kunyora musi wa28 November akasvika pamba. Asvika pamba akabva atanga kutsanangura kuna mai vake achiti pamba pauya vanhu madzimai matatu. Madzimai aya vamwe vakabata matombo, umwe akabata helmet. Saka akabva ati madzimai aya vamwe vapinda nepawindo, umwe apinda nepawindo, vamwe vapinda nepamudhuri wemba. Saka vanhu madzimai aya vatanga kumutema nematombo, umwe akamupfekedza helmet mumusoro ende achitsanangura kuti helmet iyoyo yakanga yakumuremera zvisingaiti mumusoro make. Vanhu ava vanhu vakanga vasingaonekwi, iye ega ndiye aivaona mwana uyu. Then zvadaro mai vaya vachizobva vandifonera kuti zviri kutaurwa nemwana asi mwana akutoti musoro wakurwadza so. Takabva ndati mudzimai wangu uyu akanga aipinda chechi yechipostori makore ese tichigara for 27 years apinda chechi yechipostori. Ndakabva ndakurudzira ndikati dai mambomhanya nawo kuya zvamunosiita makore ese kuti munoyeresa vana vakanga, asi chiitiko ichocho chakandityisa because handina kumbosangana nemwana akarwara marwariro iwayo. Tata nevana vashanu paupenyu hwedu pakugarisana. Saka zvakangondityisa asi ndakangovarudza kuti nofambai nemwana mupinde naye mamunozipinda muchivaeresa muchiita sei kutsvaga mabatsiro. Manheru emusi wa2 ndo paakatanga kuridza mhere achiti vanhu vaya vadzoka kutaura reva madzimai aya. Vanhu vaya vadzoka apa vauya vakabata musana wemunhu kureva kuti a dead person back and zvikanzi umwe wacho apotsera pfumo. Asi handina kuona kuti pfumo iri randibaya here kana kuti rapfuurira. Ndo matauriro akanga akuita mudzimai achindifonera. Ko zvazvambenge zvaita senani, ko chii zvichaditika, ndipei foni nditaurewo naye ndinzwe kuti chii futi chamuka. Kanzi hatifungi kuti muchagona kutaura naye because akutongoridza mhere kudai so handa akutonzwa pafoni kunzwa mwana akutongoridza mhere achatokwanisi kana kudini. Ti mwana airatidza kuti atozvimba mese maakanga achinzi arohwa muyome akanga aine kuratidza kuti akatozvimba zvekuita kunge munhu akanga atotemwa zviri real. Then musi wa8 December manheru mwana akabva atisiya. Abva atisiya kudaro. Then musi wa9 ndakabva tatanga kufambisa burial arrangements.
then musi wa10 December tobva taradzika mwana. 11 December makuseni takatomukawo tichienda kunoona paguva remwana kwakuona pari right setsika yedu yechivanhu kuti tinomuka tichinoona guva. Then manheru emusi wa11 December ndo pakatanga kuti sisi vemudzimai vanoita zvinonzi zvemanjuso, vanotonzi mbuya vematare kwaMutare, vanonzi mbuya vematare, vanotozikanwa vachigara kuHope House. Vakabva vatanga kuita zviya zvemunhu abudirwa nemudzimu, vakutanga kuti tiri kuda doro chichi, vakutaura nechirudzi chakarerekera kuMozambique, vari kuti ndimbuya vabva kuMozambique. Then vari kutaura ivo kuti tiri kuda kumutsa mweya wemukomana, mukomana akaurayiwa, saka tiri kuda doro, tiri kuda mafembo chichi. Mudzimai wangu abva atomhanya pane mari dzanga dziripo, imari dzechema dzanga dziripo. Mudzimai akamhanya akatora mari dzedzi akanotenga doro riyari, doro remasese nefoja dzinodzi dzebute dziyadzi. Then vadaro akubva vatotanga kutosvutidzana, kutochabata atambira muzukuru chichi, sisi vakuti kumunin'ina muzukuru. Kudai izvo ndiri kutoona mudzimai wangu atojoina chirongwa ichocho, asi zvakandityisa pakuti munhu wekuti akanga asingati unzwa chinonzi doro mulife make. Inini hangu ndaimwa doro but ndaimurespekta kuti asi mudzimai handifani kuti ndimukanganise pachitendero chake. Saka asi musi uyo akatanga kumwa doro, kutodzudzira masupa manyati kudai vakutoombera nasisi nemunin'ina, taurai mbuya chichichi. Zvakandishamisa. Vana ndobva vatorwa vakugadzikwa pasi, vakunzi garai pasi apa mune zvamakaiswa munhingiri. Zvikanzi asi nyaya haisi kugumira ipapa, tiri kuda kuti timutse mweya wemufi. Vakutaurwa zvana hanzi iwewe muzukuru unotsvaka unonzi mufandichimuka. Bene zvimwe zvaitaurwa hanzi nemasvosve. Remember kuti aiti nemasvosve, asi tofanira kuti tizvigadzire tozoenda paguva remwana, kuti toda kuti mweya wemufi amukire vanhu vakamuuraya. Right, chirongwa ichocho chakapera musi wacho iwewe, but ndaingova nemakwesheni make kuti izvi zvinhu zvese izvi kana vari vanhu vane simba, kumwana tabvutirwa varipo, votsvaga zvekuti mweya wemufi wogona kumutsa munhu afa, instead yekuti dai vanga vakasika kumhanya vauya mwana achiri mupenyu, pamwe vakadzikunura upenyu hwemwana. Ndakangogara hangu nemakwesheni make angu mumusoro. Maiguru avo vanonzi vakazioneka, vakasiya vapa munin'ina wavo zvavakamusiyira, vakati iwe unomuka 1 o'clock AM, kureva kuti inenge yava 14 December 1 o'clock AM. Unomuka iwewe woenda paguva remwana wondocherera zvatakusiyira. Ndokuda ndo mhiko dziya dzana mufandichimuka nemasvosve aya. Vanonzi vakamuka zvishuwa, vakaedza kuda kumutsa vana nevamwe nevaroora vakanga varipo pamusha. Vana vakaramba vakati isusu hatizvigoni, hatizivi kwedu kuti vanhu vanomuka vachienda paguva pakati peusiku 1 AM, vachibva vanoita zvavakaita mai vachidzoka pamba. Vati vadzoka pamba zvakazoita kuti ivo vashaya rugare pamusha. Handizivi zvavakanga vakuona ivo, nekuti apa ndava kuzotsanangurirwa nevazukuru nevana kuti vakanga vava kuti ivo Blessing akumuka ende ari kumuona mumba mubedroom medu, ndoma vari kumuita sei pamavari kumuona. Vabva vatanga kuti inini pamusha pano handichadi kugarachi pamusha pano, pamba pano pari kutambira varoyi, tinogona kutopedzerwa vana pano, vachingotaura zvakati zvakasiyana siyana. Ndikati saka toita sei, zvikanzi angatitengesei musha uno titsvage kumwe kwekuenda. Ndikati no, hazvichagoni. Dai izvozvo taigona kuzviita pamwe dai tatisina kufirwa nemwana. Handiti izvozvi tatosarudza kuti iyo ndiyo hero sedu. Alright, tikabva pano kuti kanofirwa futi nemwana kwatine taenda. Zvikanzi inini ndati handichadi kugara pano, ngatitengese musha takavaka tese chichi, ngatitengese musha tishiyane mari, ina handichadi kugara pano. Ndakabva ndangopikisana nawo. 24 December pakati nepakati peusiku ndokubva ndaona vakundiisira mameseji paWhatsApp. Ndarota musikana uyu achekwa musoro, nepauya vanhu panapa achekwa musoro, iwewe une nharo, ndakakuudza kuti ngatitamei pamusha panapa. Kubva ndangoona kuti nzira dzekuti vagara vataura kuti havachadi zvemusha. Ndopandakatisuggesta ndikati no, chitai kuti muzukuru, kureva muzukuru mukomana mukuru pavazukuru vatakashiyana ini nemunin'ina wangu, vana vehanzvadziya, chitai kuti muzukuru yeye abve kumba kwabamunini
auye azosara nevamwe vana nherera vana vamai vake asare nevana pamusha ipapo. Imi kana muchida kuenda moenda zvenyu musi wa 24 December pakati nepakati peusiku. Mameseji acho ndinaona nhasi. Then 20 vakaswera vachifunga musi wa 24 December. Handizivi zvavakaswera vachifunga nezvemuzukuru. Muzukuru haasati auya pamba, tangotaura chete. Then 25 December nguva dzichiita kuma 12:54 AM kureva kuti pachiri pakati nepakati peusiku apa. Ndiri kuona foni yapinda kubva kuna mai kuna madzimai. Mwana amuka achichema pakati peusiku panapa. Saka ndabatidza malights ndikatarisa mwana ari kunongedza panhengo yake. Mwana ari kuti pari kurwadza. Saka ndabatidza malights ndamutarisa mwana. Ndiri kuona kuti mwana akararwa naye nemunhu mukuru. Ndakashamisika ndikati imi muri kutaura mashuru api? Mwana ye watagara tichingoona mazuva ese kamwana anga achiri pa4 years mwana. Zvanzi ndiri kutorevesa. Ndamutarisa izvozvi ende ndamufananidza nemusikana uyu ane 13 years kureva hanzvadzi yemukomana wawakazosungisa. Yanzi ndamufananidza uyu wedu mwana akutoita kunge mukadzi mukuru. Kunhengo kwake kwashama. Ende ndiri kutoona ari kutobudisa urume. Zvakandinetsa usiku ihwohwo kobva ndati alright, Robert adzoka here pamushapa wamuri kutaura kuti vanhu because vakabva vati ndamumanikidza kwenguva yakareba kusvika ataura kuti ndi Robert akandibata. Ndikati Robert adzoka here pamushapa zvatataura paya mahours mashomanana apfuura atodzoka here pamushapa zvikanzi aiwa Robert akatosiya abata mazuva paainyora maexams. Ndiri kutoresa mazuva acho emaexams ndiri kuona way back kuna November ndo pari kunzi Robert akasiya abata mwana. Asi vari kutoona kuti mwana akadhemejeka, mwana ari kubuda hurume. Hano muri kuzona. Saka ini zvakandinetsa zvikandishimira imi mune chokwadi nezvamuri kutaura. Alright, ko hurume hwabvepi? Ndobva vatiyanga kuti pamwe maybe hausi hurume pamwe hurwa. Huri kubuda chii? Huri kubata mwana, huri kubuda mwana asi mwana akatodhemejeka. Ini imi nyaya dzamuri kutaura handioni zvichioni. Kobva ndatobvunza hapana here munhu wechirume abva pamushapa zvamanje manje? Zvanzi hapana. Kobva ndati alright, imimi kunze kuchiedza kureva kuti 25 December musi weChristmas. Kunze kuchiedza mukai muende nemwana pachipatara andoonekwa kuti chii chamaona panhengo yemwana. Mai vaya havana kuenda nemwana kuchipatara, vakakwira bhazi ndobva vauya pano. Vauya pano ndinozoshamisika kumazuva rodoka ndikuona mai vava pano nekuti ndatoenda kuGlenview kune mufana akanga achidziyadziyawo muviri. Ndiri kuona vava pano ndiri kuti ako mazoenda nemwana here kuchipatara? Zvikanzi haundimanikidze kuenda nemwana kuchipatara, ini ndini ndakatakura 9 months. Saka imimi hamundimanikidze kuenda nemwana kuchipatara, kunoku ndatouya kuzotora minamato yangu. Nekuti ndine tsananguro dzekuti gore rino iri ndikasatora minamato iyoyo gore rino iri hariperi ndinogona kutofawo. Ipo panapa ndopataiti kubvunzana nikiri imi mungakoshesa zveminamato muchitadza kukoshesa zvamuri kuti maona imimi pamwana chii? Vakatotanga kuita violence paya kudai vakuda kutobvuta foni yangu toti haundiudziri zvekuita sei zvekuita chino ndogona kuti kuendesa mese kana nemuzukuru wako akarepa. Ndapererwa nenhingiri. Vana vakabva vatobata bongozozo rakanga rakuda kutomuka. Vana vakati no baba siyanai nawo, mai vane dzimwe pfungwa dzavainadzo mumusoro, tozotaura navo mangwana kwakaedza. Then 26 December kuchiedza mai vaya vakazotaurwa navo nevana first born yangu neumwe mwana mukomana third born. Vakati no mama nyaya dzamakataura dziya munoziva here kuti dzinogona kutozobata vanhu tese tikasungwa tikaita MUJERI. Imemi dai manga mangotedzera kuti dai maenda nemwana kuchipatara manoona kuti chii chaizvo chamakaona pamwana, plus mune munhu wamatotaura zita kuti akabata mwana. Saka tinoda kuti nyaya ipuruvhe kuti ndizvo here chokwadi. Mai vaya musi wacho va26 havana futi kuenda nemwana kuchipatara, vakabva vaenda panonzi pamachembere echipostori. Vakatoperekedzwa nemuroora mudzimai wefirst born yangu. Vachienda pamachembere paya, vachinosvika pamachembere paya, machembere anonzi vakazotarisa mwana vakati
mwana uyu anenge akazvikwenya kana kuti pane munhu akamukwenya. Zvokuti tingati mwana uyu akabatwa chibharo, aiwa pane zviratidzo zvokuti mwana akakwenywa kana kuti anombozvikwenya. Andimazvo. Saka vakazodzoka nemhinduro dzavo dziya kobva ratoti no, kana zvakadaro, kana zvisiri nyaya yekuti repu, ivo vakutotsinhira vakuti no, mapamba ataimupfekedza aya pamwe ndiwo akamuafekta, saka pamwe anogara achizvikwenya. Saka takangogutsikanawo nazvo tikatoti zvavariwo amai vacho vari kutaura kuti kuzvikwenya kana kuti apane kana kuti mapamba pamwe anonyanya kuzvikwenya, ndo vakanga vakudaro musi wa26 December. Then 27 December mai ava vakadzokera kumusha nemwana. 28 December makuseni ndoko ndakaona vakufona futi zvikanzi aiwa mwana akatobatwa izvozvi mwana haasi kugona, ari kudedera ende ari kutongoita weti iri kuchururuka yega nemakumbo. Mwana abva kunoku achitamba achiita sei uko kumusha vadzokera naye vakutoti mwana akatobatwa. Ndakabva ndangova mhinduro kuti ini nyaya dzenyu handichadzinzwisisi kuti ispiriti yerudzi zvikwambo here zviri kubata mwana kana kuti chii. Then ivo handizivi maproceedings avakazoita musi wa28 iyoyo. Vanofanira kuva ndo pavakaenda kunomhan'ara kusaka polisi. Handizivi kuti vakatanga vaenda kuchipatara here kana kuti nokuti mukana chaiwo kuzobvunzana yanga yangova gwabvu. Vanga vasingachadi kuti ndinyanye kuvabvunzisisa nezvenyaya iyi. Vanga vangoti tikada kubvunza kuti sera muzukuru wanyu akarepa mwana wangu munhu aitaurisa zvokuti rurimi ndo vaiva nerurimi runomhanya. Havakupi mukana wokunyatsoningirira zvokuti saka musi wa31 December ini ndakazovharawo panapa ndikati chiregerai ndidzokere kumusha kuya sezvandakavimbisa kuti ndinofanira kuzonopedzawo January ndiri pamusha semunhu akafirwa. Ndiri munzira kuenda kumusha kuzaka kuya ndakunana gutu ndiri kunzwa mapurisa epazaka avakundifonera zvikanzi baba tine nyaya yakamhan'arwa nemudzimai wenyu ine chekuita nerepu inoti muzukuru wenyu akarepa mwana wenyu, saka tiri kudawo kunzwa mastatements enyu. Ndakabva ndatoti auraiti ndatova magutu asi ndiri kutouya kumusha ikoko. Zvikanzi kana masvika ipazaka polisi tinzwe nyaya yenyu. Then tichisvika kwana Roy mapurisa aya vakabva vafona futi. Zvikanzi mapapi ndikati ndapa Roy zvikanzi imi musachaenda pazaka polisi chinangai pamba penyu. Tichauya tichitora because taita imwe mission musungo watora kunotora kunonzi kwanyika growth point. Saka ndakabva ndaenda pamba pangu paya ndichisvika ndichiti gare mapurisa aya ndobva afona. Zvikanzi mapamba ere ndikati hongu zvikanzi uyai pachinorumba. Mhanya izvozvi pachinorumba. Ndiri kumhanya pachinorumba paya pamashops. Ndiri kusvika ndikuona mahindra yakatomira, handina chandakangobvunzwa, ndakangonzi apindai mota. Ndatopinzwa ndatoiswa pakati zvikanzi tiri kuda kuti mutiratidze kunogara muzukuru wenyu Robert Maregere. Tine maquestions atinoda kuti mukweshena muchinzwawo sasekuru wacho. Ndikati it's okay. Robert ndobva atosungwa, hapana mibvunzo yaakabvunzwa yakawanda akangonzi wakasiya waitei mwana mazuva wainyora maexams. Robert akatoti hapana chandiri kuziva. Kanzi wakasiya wari pamwana chichi. Kubva Robert akatoti akatozviramba akati handina kumbosisiya ndaningirira ndapara mhosva yakadaro. Musi wa31 December vakabva vatakura Robert uya ndokuenda naye kuzaka polisi. Vasvika ndobva vatomuvharira Robert uya. 1 January yanga yava new year. Mbuya ndoonya kutobikira futi Robert uya chikafu. Vakumuendesera Robert uya akatomboda kuramba chikafu chaya kuti mbuya munotibikira chikafu mondiunzira apa mandisungisa muri kuti ndakarepa mainini beauty. Saka shurudzi ndichaziva zvamuri kundifungira here pamwe. Mbuya vaya vakasofutana nemuzukuru wavo. Sori hako muzukuru kuti Robert atori nemalanguages anototaura kana kujeri kwaningirira kuti vakatoita sotofunge vakutomukumbira ruregerera kuti pakafamba satani kuti sori hako muzukuru kusvika Robert yatambira chikafu chiya chako obva achikabva chikafu chiya. Musi wa2 January nyaya ichienda pajerera pakoti yemujerera. Zvikanzi nyaya dzerepo hadzitongerwe kuno pano dzinoenda kunonzi kuchiredze regional. Kuchikura kuti mukomana akabva atotransferwa ipapo ndobva aendeswa kunonzi kuchiredze prison. Ndoko akabva atransferwa kwakwenu. Aenda kuya musi nyaya yake yakazopinda mudare musi wa22 January muchiredze regional magistrate. Kubva pakaitwa kuvharwa kwemadhoo because vana ava iye kamusikana we
ndo vakava mawitnesses. But chimwe chinhu chakandishamisa ndechekuti uyu musikana muhombe wandataura hanzvadzi yaRobert wakabva adzingwa pamba. Ndambotsanangura kuti akanga akupiwa ndima times 2 vachinzi ndiwe wakaurayisa mwana chichi wakafamba nevanhu vemuraini chichi. Akadzingwa pamba mazuva acho iwayo zvokuti paiuya mapurisa vachitora mastatements uyu musikana uyu akanga asisipo pamba, akanga atodzingwa. Handiti kureva kuti iyo mudzimai wangu uyu wakazosara nemwana wangu musikana kasikana kadika nekanin'ina kaRobert kasingatozivi kuti Robert mukoma, because mwana wekuti takangopiwa ari muchechi pakashaya hanzvadzi yangu. Saka aitongoti mama daddy akutotaura inini asingatozivi ndiri sekuru. Saka vana vachizotsanangura vanoti ivo vakagadzikwa pasi namai vakaudzwa kuti iwe unotaura kuti Beauty akabatwa naRobert akaiswa kuseri kwedoo akakumurwa bhuruku akaitwa zvisina basa. Then uya Beauty uya anotaurawo futi same statement kuti Robert akandibata akandibvisa bhurukwa akandiita zvisina basa. Vakaita mazuva vachiudzwa navo maya kureva kuti vana tu vese vanoenda havo kuchikoro vakupita vachibata zvinhu. Uyu anga apedza ECDB, uyu anga apedzawo ECDA, kureva kuti vana vakubata zvinhu. Saka kumukoti kwakanovharwa madhoo. Handizivi kuti vana vakabvunzwa vakapawo mastatement kuda avakanga vachiende vaitotaura kuti ndo zvatainzi kana mukasataura kudaro munofa zvakaita blessing. Vakuudzwa muenzaniso wemwana uya akatisiya pana December. Saka vana vakapindwa nethat fear vakati zvataurwa namai kuti ndo vanovaburira sadza vanodi. Saka mukomana akanzi musi wa22 January iyoyo 15 years MUJERI. Apedza kudaro mai vaya vachidzoka pamba ndo paizvo ndakatonzwa nevanhu vemuraini vachiti mudzimai wako ari kutoshambadza zvinhu, zvimwe zvinhu zviri kutotengeswa. Then kunana 27 December kunana 27 January ndakazongonzwa vanasekuru vakutondifonera kuti pamusha pako radongo hapasisina munhu. Mai vatengesa zvinhu zvese ende vatakurana nemwana musikana. Kaya kakomana kamwe kakanga katorwa sekawitness. Ipapo ndakanga ndatukadzosera kuya kune hanzvadzi yacho yakanga yadzingwa pamba. Saka vanga vasara vari tu vatengesa zvinhu zviya ndobva vatorova dande vakananga kwaMutare kuna sisi vavo vaya vematare vemanjuzu vaenda kwaMutare ikoko. Ndazama kuda kuzovafonera matiza pamba zvadini hapasisina communication. Ndatoblockwa mafoni January wese hapasisina communication. February kunana end of February to March ndo pandakazotanga communicate nasisi vacho. Sisi vacho vakuti nditsanangura vanzi muzukuru wenyu hamuroi chaiye akadhemeja mwana zvisingaiti. Mwana anga kuti kubuda hurwa kuzasi kwake, anga kuti ngoti pese paagarira kuzviitira weti. Ndakatozotsvaga mari yakawanda tikaenda kuma private doctors ende mwana akanosonwa 7 mastitch. Ende handizivi kuti vana chiremba kuzaka kwenyu koko vakaita sei kutadza kurapa mwana kusvika pakushatirwa kudai nechimiro. Ende handifungi kuti achaita mwana kwai. Tiri kufonerwa ndiri kudzidziswa mashoko anobata kudaro. Saka chirudzii ndikuzama kuzvibatanidza mupfungwa hazvibatani. Ndopatakati saka solution zvikanzi motopota muchitumira dzimari kuitira kuti mwana wenyu abatsirikane. Saka kuchikoro ari kuenda here? Kuchikoro ari kuenda, asi zvinotombomukanganisa dzidzo dzake. Kobva ndati alright it's okay. Ndakutanga kuvatumira zvimari paya. Saka pavakaona ndichitumira tumari vakati saka ndakuzokumbira manje ndikati saka ndikakwanisa kuzoonawo mwana here, kuzoona chimiro chemwana nekuona kuti naye dhokta wacho akaita sei. Nokuti ndakanga ndichitsvagawo mazana kune vanhu kuti mwana anonzi akarohwa 7 mastitch. Vamwe vanhu vachiramba kuti yewe wakambozvionepika mwana 4.5 years anotonzi arohwa 7 mastitch. Vamwe vakawanda vaizviramba kuti vamwewo vachiti ndoko pane spirit iri kutoita sei kana kuti zvidhoma kana kuti zvikwambo zviri kutobata mwana wako iyi. Saka handisisina kana nyingiri zano chairo mumusoro. Ndazokuvakumbira kuti saka vana vazoonawo mwana. Ndopa vakatanga kuchinja vakuti no mwana takazofamba tikatsvaga tikaona kuti zviri kumurwarisa ari kurwariswa nemhepo dzekumusha kwenyu dzekudzinza renyu. Hazvisi kuda chipatara.
Vandati alright. Saka toita sei zvikanzi imimi kana muchiuya munozouya mofamba nemwana. Bati musaenda nemwana kuchipatara. Fambai mumaprofita kana mun'anga muchazvinzwira mhepo dziri pamwana wenyu dziri kurwarisa mwana wenyu. Kubva ndangoti it's okay. Ndakazokwira bhazi kubva ndaenda kwaMutare kuya musi wa 16 April. Mwana akanga akatsvuka maziso. Apa ndiri kuti udzwa kunzi mwana anoti maziso, anoti musoro, anoti muchest chichi. Saka handina kunge ndaziva kuti chii chiri kuitika paari mwana, asi ndiri kunzi chivanhu chiri paari. Mwana uya ndopa akasara akududunuka. Kanzi daddy, ina handichadi kugara kuno. Tikati koneiko naye mwana wangu zvikanzi kuno ndiri kupiwa madoro nemafembo. Kuchikoro handisi kuenda. Ndi mafembo acho nechipfuwa mafembo akawanda anenge achindirwadzisa musoro, achindirwadzisa muchipfuwa. Mamwe acho anenge achipinda nemukanwa. Akapinda nemukanwa ndinenge ndichimanikidzwa ndichinzimedza. Zera rekamwana kamaona. Unoziva ndakarwadziwa ndakabatikana ndekuita ukasha hwekuti ndakada kutombovafonera mai vacho ndofunga vanga vasati vatosvika kuHopa kwaweko. But ndakakasika kuzvibata kutova hana yangu kuti no zvine chirevo izvo. Ko vana mai vanoti iwewe unorwara wakatomboendeswa kuchipatara. Zvikanzi handisati ndamboendeswa kuchipatara bai. Ndakutoona kuti zvese zvaitaurwa kuti mastichi zvese ndiri kutoita sei, ndiri kutonyeperwa. Kubva ndangoti alright, ndakagara nehasha dzangu ende musi wacho kwakanonoka kuedza musi wa 16 iweyo. 17 April ndakamuka ndikabva ndangooneka nana mai ndikati ndichambofamba nemwana asi ndichaita sei ndichadzoka. Ndakatongowanyepera but pfungwa dzadzatova kumberi kuno. Ndakasumuka kumba kwawiko kubva ndakwira town chipinda mutown. Kubva ndati no beta nditange ndaenda kupolisi. Ndaenda paMutare Central Police ndichisvika pagate pipe ndakabata vana vangu vaviri kuti umwe kuleft umwe kuright. Ndaona mapurisa paMutare Central pagate pane chibhom gate chiripo. Kubva ndaona mapurisa echidzimai vanga varipo. Baba tokubatsira inei kubva ndatsanangura nyaya yangu kuti inini ndabatikana mwana uyu wamuri kuona ndo last born yangu. Mwana uyu pane nyaya dzakaitika kumusha kuzaka but mwana uyu akazotizwa naye akauyiwa naye kuno patori nenyaya dzerepu case. But mwana uyu ari kutsanangura kuti anga akupuwa futi madoro nemafoji aiti ari kutotaura kuti anga achinyudzwa mumadziva ekuno kwana Mutare. Achinzi wawa wemanjusu. Achiti ende ari kuti futi kuchikoro handichaendi. Apa inini pamaningira pandaitonza mwana kuchikoro tiri kutomuendesa chichi. Ndichitsanangurirawo madzimai vakabva vati nyaya yenyu iyi saka kureva kuti makutoda custody yemwana. Saka imimi endai mundotsanangura nyaya yenyu kunonzi kucivil court yemaMutare. Ndakabva ndadirectwa nemapurisa aya kuenda pacivil court. Ndichisvika pacivil court ndakawana pakazara madzimai vane nhumbu vari kuita zvana maintenance kuti ndichiwana mukana kuti nditsanangure ngiriya apa zuva riri kukwira. Ndobva ndakazongofunga kuti ndakazongoita fungira mumwe kuti no beta ndinozvisorovhera kumberi. Saka then ndakabva ndavafonera mai vaya ndikati mwana ndakuenda naye kuchipatara zvamanga musingadi imimi nechikonzero chekuti mwana ane malanguages aandiudza aakandiudza nezuro manheru muchingobva imimi manga makudhakisa mwana makumupa zvinodhaka makuti mushimuti wamanjuzi vakatanga kupopota ndakutokusungisa ndakutofonera mapurisa izvozvi chichi vachiradanyuka mashoko. Then musi wa 20 April ndakamuka ndikaenda nemwana kuchipatara paHarare Hospital. Ndichisvikawo vana chiremba vachiuya mwana achitariswa zvese zviya zvemafembo everything nerepu case mwana akatariswa. Kusvika doctor akataura kuti hapana kana chinoratidza kuti mwana akabatwa chibaro. Ndopa ndakafara hangu kuti mwana wangu mwana mupenyu mwana musvino nokuti vanhu vanga vamupa chimiro chisiri icho. Asi ndichibatikana zvakare kuti kouya mwana akanga achipomerwa achinzi wakadhedha mwana achitaurwa Robert akazodai izvozvi ari kuiwira ariko kujeri. Ndopa ndakatanga kushushikana kudaenda chero ndisina magwaro ekunana civil court yekuti ndigare nemwana uyu zvingachabuda here kuti ndidzosere mwana kwaari kutambudzwa kudaro kuti upuwa zvinodhaka apa vachinyepo futi kuti mwana akabatwa chibharo handichazivi. Ende vaigona kana ndaizodzosera pamwe vaizondicreatera futi zinyaya nokuti pane malanguages mamwe ekuti vakanga vakutoti pamaningiri pamafoni calls zokora kuti wakarepa futi mwana yeye kuti baba vanonzorepa futi mwana. Mushure mekunge Robert achienda kuMatare edzimhosva
pakabvawo here medical report yakabva kuchipatara inoratidza zvishuwa kuti mwana uyu musikana akarepwa. From kuripotwa kwenyaya kusvikira Robert azosvika pakunzi convicted 15 years mujeri. Inini sababa vemwana anonzi akabatwa chibharo uyewo sasekuru vemuzukuru uyu kunzi abata chibharo. Paitoita sort of kunge ndinotosudurutswa kuti handina chandinofanirwa kuti nge ndakuziva because mupurisa aita nyaya iyi ndakatombomubvunza inini foni kokuti nyaya iyi yaRobert patobuda here hungo hwekwadhokta hunoratidza kuti zvechokwadi kuti mwana wedu uyu akabatwa chibharo. Iye mupurisa uyu akatonditi hongu humbowo huripo dhokta vari kutoti mwana akabatwa. But chimwe chinhu chaizondishamisa manje chakazondishamisa manje ndechekuti mupurisa uyu aizondifonera futi bheki kuti tsvagai mari. Nyaya iyi kana pakangoita lawyer ende ndinokwanisa kukupai lawyer anopedza masport. Akatondipa nhamba dzalawyer Mr. Mutema. Zvikanzi mukabata ivavo vanopedza masports. Ndakutaura naMr. Mutema vaya vari kutaura mari dzaisvika zvekuma 650 of which inini ndiri padambudziko rokuti ndabva kufirwa mari iyoyo yakanga ichitondiremera kana nanhasi handisati ndane access yekubata that amount of money. Hamuna kuwana mukana wekuradzwa medical report yakabva kuna doctor? Handina, kana iwo mudzimai wacho ndichimubvunza several times aitaura kuti mwana hanzi report ine mupurisa. Report ine mupurisa. Mupurisa anonzi Maseko. Hanzi Sergeant Maseko. Ndiwo mainzi ndiwo vane that medical report. Handisina kuratidzwa weni sababa. Ende iwo mai vacho vachitaura futi kuti havasi kuziva kuti pakanyorwa kuti chii. Handina chandakaona. But ivo vaitaura kuti doctor uyu akanga ari kuchipatara chipi? I think it's Musiso Hospital hiyo because ndo hospital iri paningiri munharaunda medu. Pakuitwa kumataro mukomana akanga angani lawyer here kana tanga asina? Akanga asina. Ndini ndakanga ndiri suppose kuti umutsvagira lawyer sasekuru because uyu mwana wekuti tanga tichingomutora semwana wedu inherera dzatakasiyirwa nehanzvadzi yedu. Saka pakuzotongwa kwenyaya iyi baba pakapuwa mutongo sentence yemukomana uyu makanga murimo mukoti naiva musi wa22 January iyoyo pakangonzi inonzi chi hanzi judgment tomorrow. Saka achiredzi nekunondofunga pane distance yakareba kuti tarisingakwanisi kuti tizodzokera futi tinonzwa that judgment. Asi takazongoita zvekuzoningirwa zvekutozopostirwa zvekutozopostirwa kuti muzukuru wakazonzi 15 years mujeri. Akaita mawitnesses achitestify against Robert vangari vanana? Pane munin'ina kacho katinako pano kanonzi Maregere. Kandataura vaya kuti ndiye mwana watakasirwa nehanzvadzi yedu ari muchechi tikatomuguruma kusvikira kana nanhasi anongoti daddy iwo mai ava achingoti mama. Saka vakatestify ndofunga iye mwana wangu uyu mwanasikana wangu naiye mucheche iyo uyu musikana wumuhombe uyu ndataura kuti akanga adzingwa haana kuwaniswa mukana wekutestify mukoti. Alright, baba tunoziva zvikuru kuti mwana ari mudiki akarepwa zviya nemunhu mukuru anogona kutorwara kana kutadza kufamba chaiko. Amai ava zvavaipupura imi muchitarisawo mwana uyu zvakare pane pamakamboonawo here kutadza kufamba kwaaita kana kuti ndikurwadziwa? Ndo chimwe chinhu chakagara chatoti pamaquestion mark hobo nekuti pavaitsanangura ipapo kuti Robert akabata mwana chibharo anga ari mazuva ekunana 17-19 November. Inini I was there kumusha ikoko and because inini ndakasimuka kuno kumusi wa 16 November ndichizodzoka kuno kuHarare musi wa 21 November iri Friday. Ende ndo musi wandakatobva naRobert munin'ina wangu akutonetsa kuti kumukomana zvaakapedza kunyora ma-exams ngachiuyawo kuno andibatsirewo kubata kurima kuti anga ari mazuva ekurima. Saka mwana zvakanga zvichingova normal as it is. Mwana wedu musikana aitoenda kuchikoro endewo mai vacho vaitogezesa vana ava ndiripo mazuva iwaya. But ndotoshamisika kuti mukoti vakati vakaita mwedzi point something vasingagezesi mwana pasiri ipapo chete kana panhamo chaipo tazodzokera panhamo yemukomana wandatsanangura. Mwana akanga achitongova vachitomhanyisana. Munoziva kuti vana vadoko havazonyanya kuzvifila kuti bhodhi vashaika. Vaitomhanyisana nevamwe pazvavanzi vachitoti zvokuti kana hama zhinji vakatosvika dzangu hama nedzavo iyo mudzimaiwo vakatoshamisika kuti imimi saka muri kureva kuti mwana uyu
akazorepwa tabva panhamo here kana kuti vanhu kutoshamisika kuti aiwa ari kutonzi akarepwa before nhamo before kuti urohwa mukomana wene zvinhu. Tinoziva zvikuru baba, nhasi munhu akanzi auraya munhu panapa, nyange uchitorara nemunhu wemumba uyo akaita PAMHOSVA ndiye anokwanisa kuona izvozvo. Makafungei muchinzwa mashoko? Ndo zvinhu zvakazopa kundinetsa kuti kunei apa because patsanangurudzo dzavo vachitanga kuita zvavo zvemataritari zvemanjuzu zviya, ndatsanangura kuti vakanga vachiti vakuita urongwa hwekuti pamutswe mweya wemufu kutevera vanhu vakamuuraya. Ndozoshamisika kuti mudzimai wangu ndiye akubatikana ende ndiye atumwa futi nasisi kunzi muka uende paguva 1 o'clock AM. Ende chiitiko ichocho takatozongonyarwa nemasabhuku kuti zvinhu zvakadai izvi hati first time kuzaka uko kunonzi zaka kunopisa nevarwe, but chitiko ichocho chakatovhundutsa varwe vacho vekuzaka vacho. Saka tichitarisa uyu mwana musikana taona mama vari kugara naye, chii chenyu amai vari kugara nemwana? Uyu muroora mudzimai wemwana wangu first born ndiye ari kugara, ndiye ane mukomana ari kungokrosa hapana pari takagara kuti inini nemwana wamukomana first born nemuroora then nevana hanzvadzi nemunin'ina waRobert wari mujeri then topobva paita mwanasikana wangu. Baba, chiitiko chinotyisa chakaitika izvozvi tinoziva zvikuru kuti vakawanda variko kumajeri vasina mhosva dzavakapara. Chikumbiro chipi chamuda kuita? Tinoziva zvikuru pane malawyers wehuman rights neve-legal aid directorate tichisanganisawo zvakare newomen's coalition of Zimbabwe nemusasa project vakatoteerera pari zvino. Chikumbiro chipi chamuda kuti vatore kuti mukomana uyu Robert anga achibuda muchizarira? Chikumbiro chikuru chatinacho ndicho chekuti dai mwana uyu anga awana runguwiwa muroro kuti asunungurwe zvake. Ini ndiri munhu asingawani, dai ndandiri munhu anowana dai ndakatomhanya nezimari kumaningiriro ndakanzwa zvinzi nyaya inenge yakuda kuti yopinda muhigh court yozodini. Inini mari idzodzo handizodziwani, zvichindiremerawo basa rangu, handikwanisi kuunganidza mari dzingazodiwa dzinosvika kuma 600 chichi. Asi chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndicho nevanhu vanonzwa vanzwi vemutemo nyaya iyi ikapinda mumaoko vaone kuti tingabatsirikana sei kuti mwana uyu akachikasika kubuda. Izvozvi ndane mwedzi takutoshandira mwedzi wechi3 ndakangobata maresults asi mwana arimo muusungu. Watiri kunyatsoziva kana vana vacho vari kutopupura kuti isusu taingopfurirwa namai kuti tinotaura kuti zvakati ende mwana uyu Robert hapana zvaakamboita. Ende chimwe chinhu chaindinetsa kandicho kuti vana vaita mwedzi nehafu vasina chavataura maererano nekuti umwe akabatwa chibharo zvozongomunyuka from 25 December ipapo. Baba, makafira sei mudzimai wenyu achiramba kuti muende nemwana kuchipatara? Kufunga kwenyu chii chavaitya? Inini pamaonero angu nemfungwa dzangu ndizvo ndatoona kuti mai vangogadzirawo nyaya plus because shoko rakatanga kusvika kwandiri mwana amuka pakati peusiku 25 December achichema. Anditi kureva kuti kana akabatwa November ozotanga kuchema musi wa25 December. Paita futi mashoko ekuti imba yanga ida kutengeswa makabva maramba ende ndapinza zita raRobert ndofana kuti auye agare nevana vamai vake asari hake akabata musha kana mati hamuchadi zvemusha. Aritotaura kuti akamboisirwa mameseji navambuya chinzi uya utore vana vamai vako nekuti panofana kuti pavharwe madhoo. Anditi musi wa24 December iwo wavazomuka vachimuti saka Robert wobva apa excuse yekuti mbuya mazuva ano ndaapa basa ndiri pamusha pandiri kuchengeta imimi ndimi mungatouya nevana vamai vangu kana mati ndiuye kuzotora vana. Baba, muchienda nemwana kuHarare Hospital doctor akataura kuti mwana uyu achiri virgin? Akataura zvese kuti mwana intact, hapana chinoratidza kuti mwana akabata chibharo. Maresults ndinawo. Saka baba, pari zvino makaramba nerini mudzimai wenyu musati maramba? Kuramba it's automatically kuti zvanga zvatongovapo kubva pakuti munhu anoti hatichadi musha ngatitengese musha tichiyane mari. Kurambana kwanga kwatongovapo kuti dai vanga vangosiya zvavo nenzira yakanaka isiri yekuzobate chino hauzi watenheresa munhu mwana wemunhu mujeri nhereravo yatatakatotarisira kuti pamwe achatibatsira kuzoyarutsawo dzimwe nherera dzamai vake dzatinadzo pana because tiri kutaura kuti anga form 4 tatanga kuti form 5 form 6 pamwe uzowanawo zvekuita akutotibatsira kuchengeta vamwe vana vamai vake. Baba, tiri kuona zvikuru macases evakadzi vekuti unogona kutadza kuirira naye kana kuti manetsana mumba anogona kufurumira angava murume wake chaiyo kuti andirepa. Iyambiro yepi yamunoda kupa vakadzi vakadaro vanoda kushandisa kufikisa nenzira yakadaro? Weduwe vanhu vaMwari ngatizivei kuti kurwadzisana kusvika pastage yakadai hakundozvina kumira zvakanaka. Tarisai muone kuti mwana atori mwana wemumwe munhu akatoberekwawo 9 months nemumwe munhu ari mujeri pasina nyaya.
Saka tinongoti ngatinzwiranei tsitsi vanhu vaMwari, ngatisa creatirana nyaya hombe dzakadai dzinoita kuti mhuri dzipesane. Baba, mune mapepa here anoratidza kuti makaenda kuHarare Hospital makapiwa naDoctor mushure mekuti mwana wayo ateswa kuti hapana chaka. Ndinaro bhuku randinaro mukati mwendinaro. Kuhloyiwa zvakare munokwanisa here kuwana mapepasi ekukoti ekuchiredze regional court ekutongwa kwakaitwa mukomana wayo, mune mukana here kuti munokwanisa kuawana? Kuti kunotombozwa Mwari tanzi hazvinogona kutotya kana online rutoonekwa marinhikiri kuti pakashandiswa bharo ripi failo racho zvainzi kudini mukoti macho. Baba, mashoko enyu kupedzisira mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi. Kuti chikumbiro chandinacho ndicho kuti ndibatsirwe kuti mwana uyu dai abuda awanirwa gwara rekuti abudise muusungwa maari. Kana dziri ongororo ngadziuye ngadzionekwe, vana vese ndinavo pano. Chikumbiro chenyu zvakare chingava chipi kumasangano anomirira vana vasikana kodzero dzemwanasikana uyu dzakachorwa? Ndiri kutaura kuti mwana wake kuti anga akupiwa zvinodhaka ende ari mwana mudiki diki kwazvo zvokuti chero vanoona nezvekodzero dzevanasikana vakauya panapa vacharwadziwa vakawana nguva yekumuindavhiwa mwana uyu anototaura ega. Kana iye mwanakomana yeyu wakatarisira kuti mwana achapfuurira mberi nechikoro kutongudzi warepa mukati MUJERI, inyaya dzinorwadza kune vanomirirawo kodzero dzevana. Tongoti vese zvavo boy child negirl child kuti vachasangana nenyaya iyi tobatsirikana sei. Laziyo mutemo wacho ngauzame kuona kuti especially kana munhu anyepawo manyepero akadai ngavawanewo kamutongo kwavanopiwa kanoenderana nekurwadzisa kwavanenge aita asina mhosva 1 2 kune mwanasikana iyi uchida kuti azovei kana wacreata nyaya yakakura kudai. Vanenge akupiwa chimiro chisicho munharaunda mune vaanenge achikura navo, ende kana kuti uzowana hama yaungati ndosiyira mwana uyu kuna nhingi iye achimbonzi akabatwa chibharo, hama dzinogona kutokurambira kana kuti ufunga kuti ndine rwendo rwakati, iri nyaya yekuti ungoti ako kana kakazonzi kabatwa futi pane mwana kuti anenge akutyisa. Saka mhuri yeZimbabwe ngatibatsiranei kuti tibatsirane panyaya iyi. Nyaya inobata vanhu vakawanda, inobata ini yakandibata kwenguva refu kusvikira ndatsvagawo vemapepa nawo kuti nyaya ibude pachena. Uyo ari MUJERI abatsirike, akwanise kuti kana vanongira obudiswawo muusungwa. Mushure meongororo netsvakiridzo ndofunga mangozvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti maallegations ekuti Robert akanga arepa akazouya mushure mekunge mudzimai wababa ava akanga asugesta kuti aiwa ngatitengesei imba tibve pano, nekuda kwekuti akarwadziwa kuti baba varamba kuti imba inge ichitengeswa, ndo pakabva patanga kubuda nyaya idzodzi idzi. Zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe kuti makesis akadai so tiri kuona ari kuita achiwanda, kuti munhu wechikadzi akangodzimara aripota chete kunzi ndarepwa, angave kana murume wake anokwanisa kutomuripotera achinge achisungwa naika. Saka uye mucomment section mutauro pfungwa dzenyu kuti toita sei, toti justice for Robert here kuti anga achibuda muchizarira, because doctor's report iri kutaura iyo kuti mwana akanga asina kurepwa. Zvakare matare paakanotongwa kuchiredzi regional court ndofunga mangozvinzwira kuti aiwa hapana any medical report iri kunzi yakanga iripo inoprova zvishwa kuti mwana uyu akanga abrekwa zvekurepwa zviye zvanaika. Aiwa ipayo pfungwa dzenyu comment section, but please don't forget to like, share and subscribe to WhatZim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.